tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Gore rino igore rinoshamisa, igore VudziKristu vanga vakatiimbisa vachiti vane shoko ravanga vachida kuzotipa, ravaida kuti tinzwisise, vakazouya vakatipa. Haleluya, amen. Chokutanga vakati mugore rapera takanga takati igore ratanga tiri kupedzisa kuparidza shoko roruponeso. Saka takapedzisa kuparidza shoko roruponeso. Haleluya, takapedzisa kuparidza shoko roruponeso. Zvikanzi tapedza kuparidza shoko roruponeso kudaro, kutanga gore rino tanga tiri kuzopinda kuzowedzerwa nguva. Tine nguva yatanga tiri kuzowedzerwa, saka tine nguva yatakawedzerwa. VudziKristu vakatisanangurira kuti nguva iyoyo inguva yakaita sei. Vane shoko vakatierengera muna vaRoma ye11 ndima ye25. Ndoda kuti ndingoiverenga ndima iyoyo. Indima yavakasitaura nezvayo kakati wandei. Kwanzi vaIsraeri vakapofumadzwa kwechinguva kuti vanhu vasiri vaJudha vapinzwe kusvika vanodiwa vacho vakwana. Ichi chinhu chakavanzika. Handidi kuti musachiziva, hama dzangu, nokuti mungazozviona sevanhu vakangwara. Saka kwanzi vaIsraeri vakapofumadzwa kusvikira vanhu vasiri vaJudha vapinzwawo muna Mwari. Kwanzi vapinzwa vose vanodikama vakakwana. Kune vanhu Mwari vavakaverenga vanofanira kutanga vapinda munyika yaMwari, vanofanira kutanga vaponeswa nyika ino isati yaguma. Haleluya, amen. Kana iwe wakatoponeswa, unofanira kutenda Mwari kuti uri muboka ravanhu ivava vaifanira kuponeswa. Mwari wakati saka kana Mwari vane vanhu vavo vanoda kuti vagoponeswa, vachitoziva kuti vanhu vacho vakawanda sei, saka isusu tichagopinda papi? Wanzwanani kuti iwo hausi umwe wavo? Mwari havana kutaura vanhu ivavo namazita, vakangoverenga. Havana kutiudza vanhu ivavo namazita, kuda vanoziva mazita avo, asi vakangoverenga. Vanozvo kana ndikati ndoda vanhu vashanu, munongomhanyidzana mese muchiuya kuno muchiita watanga muchida kukwanawo pavashanu ivavo. Handozvaunongoita. Haumiri ngoko chita kana vati vashanu saka saka indichagopinda papi? Ndatinongoda vanhu vashanu. Handozvaona kureva kuti iwe unogona kuva mumwe wavowo. Haleluya, amen. Ndomashandira azvo. Saka kwanzi vane vanhu. Saka kwanzi munguva yatawedzerwa iyi,
inguva yatava kutsvaka kwai takapedza kuparidza, takaparidza shoko rakasvika kwese, shoko rakasvika kunyika dzese, rakasvika kumaguta ese, rakasvika kumisha yese. Kwai hapana nzvimbo yatisati tasvika kwairi, hapana nzvimbo inonzi kwai shoko harisati rasvika ikoko, rakasvika. Kwai asiko zvino taakuchitsvaka munhu wokupedzisira kuti vakwana. Haleluya. Kwai munguva ino yatawedzerwa ndiyo kutsvaka munhu wokupedzisira. Taakufamba tichigugudza chiti imi matimadobauzi makaponeswa here, pindai kuda ndimboupedzisira, pindai kuda ndimboupedzisira, pindai kuda ndimboupedzisira, pindai kuda ndimboupedzisira. Kwai saka mugore rino paunenge uri kuparidza, nzwisisa kuti pauri kuparidza kudaro unogona kunge uri iwe uri kutopinza wokupedzisira wacho, kuda ndiwe uri kutopinza wokupedzisira wacho. Haleluya. Ndofunga kuti pachapiwa mibayiro naMwari, ndonga mubayiro uchapiwa kune anenge akaudza kupedzisira wacho. Haleluya. Kupiwa kune anenge akaudza kupedzisira wacho. Saka totoita nange mutange chimhanya, nhasi ndombonotsvaka kuda ndingangowana wokupedzisira. Haleluya. Amen. Ndisati ndakati regai ndimbongwavha mweya yevanhu kuda ndini ndingangounza wokupedzisira, ndivate ndavharisa mukova. Jesu vagouya havo, vatsvene vagobvutwa havo usiku ihwohwo, nokuti ndine ndaunza wokupedzisira wacho. Saka kwai mugore rino ndo zvatiri kuita, taakutsvaka wokupedzisira wacho. Ndo nguva yatawedzerwa, tawedzerwa nguva yekutsvaka wokupedzisira wacho. Haleluya. Ndimai vako here vachava wokupedzisira? Ndibaba vako here vachava wokupedzisira? Munin'ina wako here? Iyazvanzi yako here? Ndisekuru wako here? Mukwasha wako here? Muroora wako here? Ndivamwene here? Ndivatezvara here? Haleluya. Ndiani? Haudiwo here kuti baba vako vakwane, vapindewo mukova wasati wavhagwa? Haudiwo here kuti sekuru vako vaya vaunoti sekuru vangu vandinoda zvisingabviri, haudiwo here kuti vapindewo? Wadii kumhanya-mhanya uvagombedzere vapinde? Wadii kushingaira vapindewo? Zvatoo zvechizivano kaizvo. Haleluya. Zvatoo zvechizivano. Ndosaka ndigara ndichitaura ndichiti, kana uchiziva uri munyika uchiziva wakaropafadza zvisingaiti, uchiziva ndichikuziva wakaropafadza zvisingaiti, ndine nhare yako wakaropafadza zvisingaiti, ndokuona kunge ndakatogara pamumvuri mweya mutsvene wotonditi ndikubate panhare, asi kana ndisina nhare yako ndokubata. Saka kutozikamwa nomunhu akaponeswa chiropafadzo chikuru. Haleluya. Hachisini chidoko. Haleluya. Saka ndo munguva yatava ino. Asafudzi Kristu mushure maizvozvo vakabva vatitaurira pamusoro pegore rino ra2026 shoko. Apa vanga varingotsanangura kuti nguva yatawedzerwa inguva yechii, ndokuchizotiudza pamusoro pegore rino kuti igore rakaita sei. Haleluya. Kwanzi mugore ra2026 pane zvinhu zvichaonekwa. Haleluya. Mugore ra2026 pane zvinhu zvichaonekwa.
Ndobva kuti zvinhu zvacho zviviri zvinenge zvitatu. Chokutanga kwanzi shoko raMwari chaonekwa muupenyu hwedu. Shoko raMwari chaonekwa muupenyu hwedu. Kwai takasimboona kushanda kwesimba raMwari, zvipo zvamweya mutsvene zvokuporesa nakudini nokuditi takasizviona zvikanzi vanhu zvinhu izvozvo ndozvavajaira kuona, ndozvavanonzwisisa. Kwai asi pane chinhu chavasati vanyanzwisisa nokujaira, havasati vanyatsoziziva. Kwai kushanda kweshoko raMwari kwakadini. Haleluya, amen. Saka kwanzi mugore rino iri tichaona shoko raMwari richishanda mukati muupenyu hwedu. Vanhu vachaona shoko raMwari richishanda mukati muupenyu hwako. Izvo zvakakosha nokuti vakati kwanzi vanhu vajara kuita minana, vachiita minana. Asi ukabvunza vanhu vakawanda vanoita minana, vazhinji vavo vanoita minana, asi upenyu hwavo husina kumira zvakanaka. Vazhinji vakasiita minana vachiporesa vanhu vakafa vachirwara. Vazhinji vakati kuna vaparidzi vakawanda, unotori mubvunzo mukuru une vaparidzi vakawanda. Vane vachizvibvunza vachiti ndikashumira mukuru vanhu vanopora, pane ndichitaura kudai vanhu vanenge vachipora, asi ini ndikarwara mutatarara chaiwo chaiwo, hazviperi zvakanaka. Anouya achiudza vanhu kuti iwewe ina unobva pakati ugowana mari, asi iye mari haana. Kwai izvozvo takazviona zvikanzi asi mugore rino kwanzi shoko raMwari richaonekwa richishanda matiri. Hatisi kuzongoporesa tichagara tiri vatama, hatisi kungozoita minana ichaonekwa patiri nokuda kweshoko raMwari riri kushanda matiri. Saka ndochokutanga chichaonekwa mugore rino, shoko raMwari richaonekwa richishanda muupenyu hwedu. Haleluya. Chechipiri chichaonekwa mugore rino, kwanzi vanakomana vaMwari vachaonekwa mugore rino. Vakaverenga izvi muna vaRoma 7 ndima 10. Haleluya. Kwanzi kuti zvisikwa zvose zvinogara zvichitarisira, zvakarindira, zvichitsvaka kuti vanakomana vaMwari vauye vaonekwe. Haleluya. Saka kwanzi mugore rino vanakomana vaMwari vachaonekwa. Kuti vanakomana vaMwari vakangosvarwa naMwari chete, asi vanakomana vaMwari vabva zera, vayaruka, vakunzwisisa shoko raMwari, vakushandisa shoko raMwari pakurarama kwavo, vachaonekwa. Haleluya. Vanhu vajaira kungoti kune vatingatongoti vaKristu, ndikatovati vaMwari vavavo dandienda toreswa vaKristu, kureva kuti vanongori netsikawo yokuenda kuchechi nokudii. Asi mugore rino kwai vaMwari, vanhu vachanyatsoona vaMwari, vanakomana vaMwari, vanhu vasingakurwi nemweya yetsvina, vanhu vanokurira Satani,
vanhu vasina nhamo, vanhu vane rugare, vasingakurirwi nezvinhu zvenyika ino. Haleluya. Kwai nyika ichaona vanakomana vaMwari. Zvikanzi asi pose panoonekwa vanakomana vaMwari panenge pane zvoda kuitika. Haleluya. Kwai tikatarira muBhaibheri, pane vanakomana vaMwari vakasi vapo, vana Mozisi, vana Abrahama. Kwanzi vanhu ivavo pavakaonekwa, pavakauya, kwanzi pane zvakanga zvava kuitika. Mwari vakanga vava kuvhara zvimwe vachitanga zvimwe. Mozisi paakabudikira, paakaonekwa, vaIsraeri vanga vabuda kuti vachibudiswa muIjipita. Abrahama paakabudikira, paakaonekwa, Mwari vanga vabuda kutanga ukama hutsva navanhu. Haleluya. Amen. Saka gore rino iri vanhu vaMwari, vanakomana vaMwari vakuchizoonekwa zvakare, kureva kuti pane zvoda kuvharwa kuchivhurwa zvimwe. Haleluya. Amen. Saka zvinhu hazvisi kuzoramba zvakangoita zvazviri. Takuda kutanga imwe ndima tsva, takuda kutanga imwe nyika tsva, takuda kuvhara ino yatajaira. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndo patava. Kwai tasvika pamvura yacheka makumbo. Haleluya. Amen. Takuchiyambuka. Tasvika pamvura yacheka makumbo. Muzozo zvinoreva kuti tasvika pamvura. Maamuri kumbofamba muchiyambuka kuda makutanga makanyurira kudai. Chidzira muchifamba muchienda. Maakumahombekombe mvura yakuno. Makwamvura yacheka zvaita takubuda manje. Tasvika pamvura yacheka makumbo. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Saka kwai zvinhu zviviri izvi ndozvichaonekwa. Asi kwai pane chimwezve chingangoonekwa. Haleluya. Havana kutaura kuti chichaonekwa. Vakati ichi muchingwarire mugore ra2026. Chingangoonekwa chinhu ichi. Chitatu chondoda kutaura ichi. Haleluya. Amen. Kwanzi Ishe Jesu vangangoonekwa mugore ra2026. Haleluya. Muri kupawa here. Tsamba ichi yekutanga kuvaKorinde chitsauko chokutanga vakativerengera kubva pandima yechina. Kwai ndinogara ndichitenda Mwari pamusoro penyu nokuda kwenyasha dzamakapiwa naJesu muponesi, dziri kuita kuti muwedzere nekukura muzvinhu zvose, muchiwedzera kugona kutaura shoko raMwari nekurinzwisisa, sezvo mava kuzikanwa sevanhu vanopupurira muponesi. Saka hamuna pamunodarikwa nevamwe, nokuti muri vanhu vakamirira kuonekwa kwaIshe Jesu muponesi. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwai vakamirira kuonekwa kwaIshe Jesu muponesi. Jesu vachaonekwa. Tati mugore ra2026 pane zvinhu zvichaonekwa. Shoko raMwari richaonekwa richishanda muupenyu hwako.
vanakomana vaMwari vachaonekwa, naJesu vangangoonekwa. Haleluya. Saka kwanzi namfudzi Kristu achitaura zvikanzi zvipedzisirei mega kuti kana riri gore ratichaona zvichiitika. Haleluya. Pachizonzi Jesu achaonekwa, chizvipedzisirai mega kuti Jesu havasi kuzoonekwa here mugore rineri. Tatotaura kuti pose panoonekwa vanakomana vaMwari pane choda kuitika. Kwai Mwari vanenge voda kuvhara zvimwe vachivhura zvimwe, uye zvekare Mwari vanenge voda kuranga vanhu. Haleluya. Haleluya. Zvikanzi mugore rino rose zvaro gara wakatarisira kuti Jesu angangoonekwa, rose zvaro kusvika parinopera. Kwai kana vakasazoonekwa, izvozvitaura gore rino rapera. Usazvitaura iko zvino uchiti havasi kuzoonekwa. Taura izvozvo gore rino rapera. Ndo paungazotaura uchiti havana kuzouya muna 2026. Zvikanzi uye kunze kwokunge uchiziva kudarika mufudzi Kristu, kunze kwokunge une zvimwe zvaunoziva zvisingazikanwi namufudzi Kristu, kwaigara wakagadzirira. Asi kana ukauya wako uchiti ini ndine zvimwe zvazvakaoneswa zvisina kuoneswa mufudzi Kristu, zoro rako ndekare. Kwai kana usina zvaunoziva zvaunoziva, gara wakagadzirira, gara wasunga mutumbi, rarama semunhatarisira kudzoka kuvhutwa kwakatsvika. Haleluya. Ndakasinzwa vanhu vakawanda vachitaura pamusoro pekudzoka kwaJesu. Vose vandakasinzwa kunze kwamufudzi Kristu vakataura kuda kamwe chete. Vataura kamwe chete, vakabva vanyarara nezvazvo. Vazhinji vacho vakataura kamwe chete ndokubva vonyarara nezvazvo. Mushure menguva vanga vatotaurawo zvimwe. Mufudzi Kristu ndivo vega vandanzwa vaingozvina makore 5 akazara chokutanga vachitaura kuti vachitaridza kuti havasi kubva pashoko ravo iroro. Pamusoro pazvo vachitowedzera zvimwe, vachitowedzera umwe uchapupu noumombo. Vanhu vazhinjika anenge ava kutonyara kuti zvino mazuva aya zvauda kutopera, chirega ndisiyane nazvo ndongonyarara ndangoparidza ndongoita sokuti handambozvitaura, kutanga kutongoparidzawo zvimwe ndichena. Mufudzi Kristu havasi kubva panyaya iwe, kureva kuti vane zvavari kunzwa mumwoyo mavo, vane zvavari kuona mweya, uye zvinhu izvozvo hazvisi kubva mumweya mavo. Zvinhu izvozvo Mwari vari kuramba vachingotsinira vachingotaura navo. Vakatanga muna 2020 vakatiudza vakati kana Jesu vakazauya makore 3 anotevera, vanogona kuuya makore 6 anotevera, asi havasi kupfuura makore 10, kureva kuti vangavasi kupfuura 2030. Haleluya. Amen. Kubva ipapo mashoko avo ose ari kuramba achingosimbisa shoko iroro ravakataura 2020. Pose pavanotaura shoko regore vanenge vachitosimbisa zvavakataura 2020. Haleluya. Amen. Haleluya. Saka vakazvitaura nenzira dzakawanda wanda.
vakadzoka gore yapera vakati takupedzisa kuparidza shoko roponesa, kureva kuti zviri kuramba zvichingodi. Pakapinda Trump vakati ngwarirai hwamandai. Zvikanzi hongu izita zvaro rokuti Trump, nokuti Trump zvinoreva hwamanda. Shoko rokuti Trump zvinoreva hwamanda, trumpet, Trump. Handitika? Asi Mwari vakati iri asingori, vakaudza mufudzikisi vati iri asingori zita here. Munhu wanzi Trump mukutonga kwake kwokupedzisira, ndo kutonga kwake kwokupedzisira, wakambouya kekutanga akabviswa, akazodzokazve kechipiri kekupedzisira. Zvikanzi pakutonga kwaTrump uyu hwamanda kwekupedzisira mumakore iwayo kubva 2024 yaakatanga kutonga kusvikira 2028, zvikanzi pane zviri kuitika pamakore iwayo. Zvino iko zvinovadzoka, havasi kusundira kuti 2028 zvadzoswa, zvikanzi 2026 ngwarirai. Zvinhu zvaMwari zvine maitikiro azvinoita anonakidza. Tichingoseka kudai zvinobva zvatoitika. Uye usambogara ipapo uchifunga zvingaitika izvozvo. Chimwe chinhu chinokanganwa navanhu ndechekuti upenyu hwedu nyika chinotongori chishamiso. Kuzvarwa kwakaita chinongori chishamiso. Tinotora kuzvarwa kwomunhu sechinhu chidiki diki nokuti tinozviona zuva rimwe nerimwe, asi hachisi chinhu chidoko-doko. Kuzvarwa kwomunhu, chero kufa kwomunhu, asi Mwari anouraya munhu, asi chero kufa kwomunhu hachisi chinhu chidoko-doko chaichaitika, chinhu chikuru. Asi kuti tozviona nguva imwe nemwe tombona kuti zvishoma. Zvinhu zvese izvozvo hazvinombosiyana nokunge takamira papa tongobva tangoti nyangara tese. Hazvinombosiyana. Munhu paanofanira kudii, hati anenge angogara mungona zii waenda makatayarira, munhu watoenda andozvinoitika, munhu watoenda makatayarira waenda sara musi kuenda kureva kuti makagara izvizvi munogona kuisa uri shu. Haleluya. Anozanzi bhazi rese kana ndege yese yanga ina vanhu 300 vese vaenda. Saka zvinoshamisa chii pakungoti pera pezi yese. Haleluya. Zvinhu zvaMwari zvinogona kungoitika, makatosungura kuda kuti iwe iwe mutovirirwa mamega, mutovirirwa makutobika chipoto chidoko. Haleluya. Amen. Chokwadi kana unotorara panze waenda namakii Haleluya. Amen. Saka inotambika. Saka musamirira kuti kwanzi pachaita mamashiripiti akazodai, hapana mamashiripiti anodarika zvinongoitika. Zvese zvagara zvitori zvishamiso, zvese. Zuva iri chitori chishamiso. Iya mangojaira kubva pazvarwa kusvikana zvino mungoriona. Hachisi chishamiso chidoko ichi. Kuti zhenje romoto rinongoti mudenga mutigima. Amen. Imbomira manheru wakatarira mwedzi wangoutarira kudai wangoti.
munonzera moyo wangu, munondiziva chose, munoziva pandinorara nepandinomuka. Ndimi munonziva nzira zangu dzose, munoziva upenyu wangu, ndimi nzira yangu. Munonzera moyo wangu, munondiziva chose, munoziva pandinorara, munoziva pandinorara nepandinomuka. Ndimi munoziva nzira zangu dzose, munoziva upenyu wangu, ndimi nzira yangu. ndinotenda Ishe, munondikoshesa, ndinotenda Ishe, munondirangarira, ndinotenda Ishe, munondikoshesa, ndinotenda Ishe, munondirangarira. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira kukufadzai. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira kukufadzai. ndinoraramira imi chete, ndakasikwa kukufadzai. Makandiumba mudumbu la mai langu, Mweane muwiri wangu, shakava kwa muri, ikuzo huru, kudanwane zita lenyu. Makanita Ishe, weroparenyu, ndinotenda Ishe wangu, ndinotenda Ishe, munondikoshesa, ndinotenda Ishe, munondirangarira, ndinotenda Ishe, munondikoshesa, ndinotenda Ishe, munondirangarira. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira kukufadzai. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu, ndinoraramira kukufadzai. Ndimi mawambo wangu, muneni nasi nokusinga peri. ndimi mawambo wangu, muneni nasi
nokusinga perishe muneni nasi nokusinga perishe muneni nasi nokusinga perishe ndakasikwa nemufananidzo wenyu ndinoraramira kukufadzai ndakasikwa nemufananidzo wenyu ndinoraramira kukufadzai Novimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody.